Eyo boom, what's up? It's your boy Tulani ndadzoka zvekare muZimbabwe nichiri kupisa mastreets esocial media nhasi. Inyaya inosiririsa ndeyanayo guys. Munongoziva kandobasa remukomana kare kukupakurirai manews updates ezvakasiyana siyana zvinoitika muno munyika yedu yeZimbabwe. Nyaya ndayanayo inyaya isingambofadze zvikuru. So guys, if you are new on this channel, don't forget to subscribe. Turn on the notification bell kuitira kuti muwanike muchipiwa maupdates ese ezvese zvatinetaita zvinongosvikira kwamuri. Matiudzawo zvamai muchifunga mucomment section below. So nyaya ndayanayo inyaya inosiririsa. Patofa vanhu 24 kuLutumba alongside Bedbridge Road to Masvingo Highway this morning. Hakuna kutomira zvakanaka nhasi guys, pakaipa imheremhere sofa. So guys, ndichakuisirai video pasi matiudzawo zvamai muchifunga maringe nezvaitika. So ndichakuisirai vanhu vawitnessa chiitiko ichi, vaona zvichiitika izvi. So kufunga sekuona kwamungoita pane murume ari pascreen penyu ane zvakutaura. So ndichakuisirai ka short click pamberi achitaura zvaitika zvose matiudzawo zvamunofunga nenyaya guys. Hazvina kumira zvakanaka zvinhu. Bhazi ratokovhacheka but ranga rine ofa yakanya isaifamba ne8 as long tachiapproacha taizama kuapproacha target taifamba ne8 zvataifamba ne8 asi rakaifamba ne1 something arovera head on rikafunga mudenga ramutema pasi ndoparatanga kurasika nekunze richisvika rakamira kudai. Okay, Mudi Zimbabwe, thank you for watching this video, and please don't forget to share kuitira avo vasina kuriona, and please guys, ngatinamate kana tichifamba munzendo dzatentiri guys. Zvinhu hazvinomira zvakanaka these days, and please commentai mutiudzawo zvamai muchifunga mucomment section below. And guys, vasati vasubscribe vaya chisubscribe guys. Ndokutendai nekuona kwamaita video redu yachenda. Muwe nezuva rakanaka.